mazwe ndagara basi. Ndine zamfiye. Banga rine rukura changirai. Pasi no achanochema kana hama yake. Ana mugaramba. Yekajatonga. Ana mugaramba. Yekajatonga. Ana mugaramba. Zamira kutaura itoko. Mudzimu unoera sezvinodiwa. Pasi nebhaibheri pasaru ndezvinyorwa zvaro pasaru. Vadzidzi, bhaibheri raitaura history yevarungu, tiri kutaura history yaNoa pakavakiwa ngarawa. Pano mutema akapindamo here? Afrika yakanga asati yaziva shoko, mwanakomana waMwari anga asati apinda muAfrica. Tikaenda mberi kunana Abrahamu nana Jacobo nana Moses, history dzese dzavaiita pane yemutema here? Ana mbuya nehanda waiita maminimini avo yavaitumwa naMwari pachezvake. Arimo here mubhaibheri? Amberi nevhu basi novasingaride ndo musimboti ndo hwaro pazvose panyika panapa. Mari chatingaide tizowana mari ndotanga yabva muvhu. Vadzidzi, hanzi ngatisaregererewo ngave ngatirambei tinavo faro pamunhu. Tisanangura vachidiwa hanzi vhoterai pamasvingo. Hanzi mukavhotera pamasvingo ndoti tigone kugara tichitongwa naPresident Robert Mugabe. Faro pamunhu. Vadzidzi, musaite dambe nenyika ino kunzwa ichinzi Zimbabwe. Hanzi Zimbabwe hanzi haina kutorwa nepepa nebhiro, hanzi yakatorwa neropa. Rufaro pamunhu. Hanzi iye arikuda kutonga pari zvino ada kutora nyika ino nepepa nebhiro. Asi pairwiwa hondo vanhu vachideura ropa rakawanda rakadeuka. Hanzi iye anga ari T-boy. Rufaro pamunhu. Saka iwe mdzidzi ukapandukira ivhu uchafochira.